social media yendo ndisandaita operation ndisanda kupeta sei watumanya kutobvisa zvinhu zvako ndisanda kupeta uyu ruva weGSS uyu mbavha yemandiriri ndati vanhu veGSS zvamunoita munouya makawanda tinokuitirayo package yenyu zvakaderera anozokudzoserai mari yenyu yeservice fee iyeye but mafana kutipa tanyora matsamba loya redu laprocessa matsamba mukauya makawanda taurirana mugroup imomo motaurirana kana mtoda kuzondiedha mondiedha quiet adobvisa masocial media yendo ndisandatombomupeta wamanyire iko kubvisa masocial media yendo na GSS munombobire iko ende munoziva chii vanhu vese ivava vanoba rafu yavanayo guys rafu yavanayo inatoona kutoti ndiyo inenge ichitori weapon yavo vanenge vada kutotyidzira makatarisa vanhu vese especially vemikando imimi vanotanga nemukati I'm coming for you futi vemikando nemarana neveshipping mune rafu inotyisemi vanenge vada kugara vakuvhundutsirai kuti musatya musaenda kwamunoenda teke achiganza oita sokuti akatopenga chaiko anga achida sokuti akapenga chaiko ate zviri kufumuka pano tiri kukufodai especially vanhu vanenge vatouya pasocial media especially munhu anenge auya pasocial media achiadvertisa bira vanhu oita rafu we don't tolerate nonsense here on this page reva page hello timupeti mukai mukai ndakudzei ndichavingwa nembavha nemakororo ingawani Jesu akafira zvivi zvevanhu inemi the voice of the voiceless Patricia Mupeti wematsotsi the only debt collectors anopedza masport rikendi kuratidze maaudio hanzi ndamateerera amwe andiri kusendegwa naCMD handangouya ndikabvunza kuti munhu anoi CMD ndiani anja nezveye handimuziye ko wandithreatena muinbox andithreatena muinbox saka vanhu vese ndisanda kupurerei zvari kundiitira vanhu vese vakabirwa naCMD mwari akuwanira nyasha chezvakangoita pana mapapo ndichaisa nhamba apo ndokuedhai mugrupu munhu wese akabirwa naCMD uye nemaripoti ende izvozvi munhu wese especially akabirwa indai kuCMD mapages ake either kuFacebook kuTikTok monoripota toda kuti mapage aya first thing is to take my page aya down zvotakaita kuna mapo toda kugadzirisa nyika ini newe tinogadzirisa nyika hanti so secondly ndoda kuti mouya mugroup mumwe nomumwe onoripota nemarisiti ake onoripota kustation inzwaya asanda materera and just to know kuti handisei vana maititi or vanhu vanodregana nawo pasocial media kana kuti ana weeknewa. I'm not so cheap like that. Ko weeknewa pinda papi anopenga ke my true colors and ndochaudza vamwe sezvakangoitika last time bvunza vamwe vaimboita zvimagroup zvavo zvakanzi hurumende vabvunza. I will do that. I will do the worst. Drama yenyu munogara muchichema kumakoti muchiti hanzi ndanchirwara ndazodainzi ndazonza yaya aisusu hatiitwe izvozvo mufesi wangu. Kana uchimbozviita unozviitirawo vamwe uchibudirira, not to me. Hausi kudhila hako ne-toddler kana kuti munhu atanga kuziva any faction today. If you want to know more about me, go and ask Ameno. Unogona kumbobvunza Temba kana uchida kunyatsoziva our background checks. Aisabuti vangu wangoti hausi kuziva kuti wataura naCMD here kana kuti wataura nani, but just do your background checks and uchadzidza zvakawanda. Do your background checks and I'm telling you, and without fear or anything, we don't use politics kudzvinyirira vanhu or kuita sei, but do your things. Tinosangana chete.
we meet halfway. Very soon teta tese takutotaura kuti yes ndenge chikubata maoko manje ndokubata maoko. Do your things. At least ndaisa pa recording anything chaitika maukutoziva kuti ndi-CMD indatovhunza vanhu ndikatoti ko munhu anonzi CMD ndiani akutoya chithreatina akutotaura mazita asingazivi akutotaura zvepolitics. What is this? Nai mwari ende vanhu muri kukuzinda through a lot. Muri kuona message yautanga hai vatete handina kufarira kutamba nezita rangu ndonzi CMD fashion, so I'm giving you 48 failure to do totanga kushandana tozivana zvakanaka, otherwise tochesana kwamunoda and our legal team ndo zvayakamirira kana kuti supreme tosvika and mahombo enyu aya amunoita vamwe not isu hatirarami nokuba. This is a global business, you can't tarnish it because of my like struggle history vakambozviita varipi. If kana une problem neni make an authentic report then tosangana any court ukatadza we shall do it. Tichazoona kuti politics dzamunokuchidzira vanhu nadzo dzichakubatsira here and tonyatsozivana. Hey, naiti Mupeti makambovataura zvekuti politics panyaya idzi mazita anga akutaura aisa maview once achiri kungosenda mamessage aisenda rimwe ndoda kuti nokuti maview once ka ndoda kuti kana asenda ndenge chiplayer. Handina chandombotaura newo zvakanaka. Kana tatongomarana tene tatongomarana. Handina chandombotaura newo zvakanaka. Handisi hangu matrix. Mabata enyu magetsi tete. And I'm not even going to withdraw. Zvese zvandiri kutorekodha izvi ndinotorekodha kutoti utonyatsowa nereference yekuzoenda nayo kucourt so that tinowana pekunyatsokubatira. Just know I'm going to shake your hands very soon. Handisi kumbokupa ma-hours akawanda ndakudza kuti 48. I'm going to shake your hand. Handizivi kuti ndichakubata ruoko sei, but I'm going to ask kuti ndiwe here waizviita muninja. I'm going to ask. Let's go. I'm giving you few hours. Havasi vanhu vese vanowanika mupolitics kana kuti vanoshandisa politics zvisirizvo. Hatisi tese mfesi wangu. Hatisi tese. Mupeti achirongosenda mamessage amwe chaise imomo uyaninga atori mpavha imandiriri watchkei ndatovhunza kuti ndiani wenzi CMD hamuna kuuya kwatiri zvino watondithreatena zvanga kutaura uyano saka mainda through a locked maito shame ndati vanhu vese vakapirwa naCMD ndaisa nhamba idzo uyai kuinbox tivhure group tiite zvatakaita mamo. First thing, go and report. Hani mozama report ratinoita. Go and report muise pa screenshot apa. Mouya kuinbox. Mwari wenyu munonamata akakura.